Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Rukariro oro rwangu rosembire na Kristu hadi dawirinde muno asimozita ra Jesu dinomira wakunda Jesu diedomo deyo yangu Ticha yura zangu kuti awi kwa matiti zake do karira upepo uro yesima ruoko wake do bata dinomira kuna Jesu Diedomo deyo yangu Shimwenicha yura zangu Sifungo sikwinile Kulabo aba tebile Nangamina Kitangele Uche sungiza tebile Uchesu Kristo etwala Kokunye Kuzodula Kokunye Kuzodula Kukala itilongo Kuyena Kikupugele Kikogise Obungwele Escoheni Yovela Uchesu Kristo etwela Kokunye Kuzodula Kokunye Kuzodula Uchesu Kristo etwela Kokunye Kuzodula Kokunye Kuzodula
Toda kutenda Mwari watisanganisa zvakare nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Muzuva ranhasi gore richienda kunopetwa kudai izvi, tino munamato wedu nechishuwo chedu kuti dei patinopedza gore rino iri tichipinda mukati merimwe gore tipinde tiri vamwe vanhu vakasiyana nevakararama mukati megore rapfuura. Uye kana Mwari achitiitira nyasha dei zvawanikwa matiri kuti tide kufanana naye, ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiki wedenga nepasi, toda kutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti munotitendera kuve nenguva yekutaurirana. Nyasha dzenyu tinodzitsvaga uye kuda kwenyu dei kungaitwa pasi sezvakunoitwa kudenga. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Toda kutenda Mwari. Kune zvinhu zvakawanda zvatinofanirwa kuti titaure nezvazvo. Ndinovimba nenyasha dzaMwari tichakwanisa kuti tiite zvose. Asi zvikaramba kuti tiite zvose, tichaita zvatinogona, zvimwe zvatisingagone tinenge tichizviita mberi. Saka chishuwo changu ndechekuti kana tapedza kutaurirana, Mwari agotiitira nyasha uye tigomupa mbiri nerukudzo kana zvese zvaitwa. Like I said before, patinenge takagara panapa tinenge tichingoonesana. Vakuru vanoti gudza nderako, kufuka kana kuwadza. Hakuna munhu unomanikidzirwa kufamba mugwara kana achinge achiona kuti ari musvitsi. Asi musakanganwawo futi kuti akuruma nzeve ndiwo kwako. Saka isu kurumana kwatinenge tichiita nzeve nemi. Ndoda futi kuti murambe muchindinzwisisa vanangu patei chitaura nemi. Kuti Bible Mwari apedza kusika munhu akapa isu vabereki responsibility. Responsibility yatakabudzwa naMwari ndiye kunzi train up a child in the way that he should be. Saka Bible rapedza kuti train up a child in the way that he should walk. Harina kutipa kuti izvo tinokwanisa kutseketudza kana kubva pane zvazviri. Mwari wakanga achiti kana muchinge mapedza kubuda mukati medzimba dzedu, munenge mareceive training. Ende training yamuno receive inofanirwa kukutungamirirai mukati meupenyu hwenyu hwose. Ende Bible riri kuti training yatinenge takupai iyoyo ichakufanirwa kuti musatsauke kubva pairi. Saka iwe unogona kunge kumba kwenyu usina kuita mukana wokugara pasi nababa ako, kana kuti iwewe unogona kunge kumba kwenyu usina kuita mukana wokugara namai vako pasi. Inini kana ndichitaura pano ndakamirira baba ako, kana ndichitaura pano ndakamirira mai vako. Kana ndatopedza kutaura mai vako vataura, kana ndatopedza kutaura baba vako vataura. Hakuna unozoti nyaya iyi haina kusvika munzeve dzangu because yasvika munzeve dzako. Asi kunze kwekuti kana mai vako vazokuudza kuti handizvo, then woziva chinhu ichi, mhosva yabva pamafudzi ako yapamafudzi avo. So by the end of the day we are trying by all means kuti tionesane, nekuti rodhi mapfumbiro ayakaita uye nemapfumbiro ayave kuita. Ndoda kukuudzai kuti tikaramba tichingofamba mafambiro atiri kuita, guruva ratichapfumbura mukati merodhi richawandisa to the extent yekuti hatizovoni zviri mberi. Saka yasvika nguva yekuti timboti ngatimirei hama neshamwari, ngatigadzirisei zvinhu kuti tifambe tiende mberi. Saka ndo chishuvo chedu kuti tisave nenguva yekutendekana kuti wakaipa kudarika vamwe ndeupi, mutsotsi kudarika mamwe matsotsi nderipi, mbavha huru pakati pedu ndeipi. Haiziriyo nguva yekuita izvozvo. Inguva yekuti tigare pasi, tionesane, tibvumirane kuti hazvina kururama kufamba nenzira yakadai. Kunyangwe nevakuru vazhinji vanofamba mairi, kunyangwe nevane mari zhinji vanofamba mairi. Bhaibheri rangu rinoisa pachena ani nani anovaka musha isa asingavaki naye unovaka pasina. Saka ngatiedzei vanangu kuti tivake zvinowirirana naShe, tifambidzane naIshe uye tichawanira mweya yedu zororo. Now ndisati ndaenda kure, ndoda kuti izvo panapa tipindure mibvunzo iri pano. Kana tapedza kupindura mibvunzo iri pano, toenderera mberi semafambiro edu. Mubvunzo wekutanga uri panapa unonyorwa nemwanakomana ari pano. Ari kuti iye ari kudanana nemuzukuru wake, mwana wehanzvadzi yake ndo chiripo. Asi iye
aona kuti zvinhu izvi hazvina kwazvinomusvitsa, haachadi. Asi mwana wevanzvadzi ari kuti izvo ngatiendererei mberi. Uye uyu mwana wehanzvadzi yake ane stop gap measure yaanayo, ari kuti izvo kana zvichibvira ngatiitisanei mwana. Kana tikaitisana mwana, vabereki vedu havanongozozvitambira, hapana pavangazvirambe, then tobva tagarisana. Ndo mubvunzo wekutanga uri pano. Ndoda kuti munyatsopabata pari panapa paita confusion iri pano, kuti izvo haminotipamba pasekuru here pari kuchengetwa mhodzi idzi dziri mbiri, saka vari kuti vanodanana. Ndo chinhu chekutanga chiripo. Ende chechipiri, musikana nepfungwa dzake dzisina kunyatsosvika anoti izvo tozongobvisa cheka ukama toenderera mberi. She is trying to manage us isusu vabereki, kuti ari kuti manager neremote, kuti haasi kuda kutipa option, ari kuda kumeka sure kuti asvika palevel yekushata, yekuti isi tinofanirwa kupinda mukushata kwake, tobva taita part of it, tobva tati toda mombe inoita kuti tikanganwe kuti vanhu ava dzanga dziri hama mbiri. Ndodzokorora kuti management yauri kuda kutiita, zvauri kuda kutiita mwanangu, ndezvekuti izvo muupenzi hwako utiripe nemombe. Asi manje chimira unzwe, ndezvekuti izvo isusu manje hatitambe tichidaro. Chekutanga chandoda kukukumbirai imimi muri 2, handiwanzokumbira, ndechekuti izvo ndionei. Nditsvagei kwandinowanikwa munokuziva, mundione muri vaviri tigove nenguva yekutaura. Asi kana musina kunditsvaka, ndokutsvakai imimi. Peturu ndinayo, ndinosvika. Asi kunditsvaka kuri nani pane kuti inini ndikutsvakei. Pamusana pekuti ndikakutsvakai haisisiri secret, mukanditsvaka isecret. Saka ndo dhiri riri pakati pedu. Mukauya kwandiri totaura tiri tega topedzerana. Mukasauya kwandiri inini ndongoshandisa vhesi imwe chete, shamu yakagadzirwa mumusana webenzi. So pandinozouya ikoko ndiye ndichingofunga kuti ndiri kudhila nebenzi. Saka ndionei titaurirane. Asi zvisinei ndichatanga ndakuudzai panapa zvandinofunga. Number 1 ndechekuti izvo kana pana akakuudzai kuti chamuri machiri ndo chinonzi rudo, akakunyeperai. Zvamungori mamuri muri mune imwe emotion yamatadza kucontrola. Matadza kucontrola that emotion, maakuidaidza kuti love. But chamuri kusuffer from mimi ndio yaningangoti lack of internal discipline. Hamuna discipline. Muri vanhu in short, kana nichitanisa zita rechikaranga, hamuna hunhu. Ende hunhu uhu hahuna kunge hwakakukosherai. Ende mukurasikirwa nawo hamuna kumbenge maweya consequences. Unfortunately, hatiwanzotarisira kurashika kwepfungwa kwakadai pavanhu vanenge vabva zera. Asi nekuti imimi matorashika, ndaakuda kukuburitirai pachena vana vangu, hamuzi kudanana, muri kurarama muhupenzi husingatenderwi nenyika, husingatenderwi kunyangwe naMwari. Ina handizotauri ndakamirira tsika nemagariro, ndinotaura ndakamirira zvinodiwa nemusiki wedenga nepasi pamunofamba muchiita hupenzi hwenyu, kuti Jehovha hahadi chinhu chakadai. Number 2, kana mukasa arresta hupenzi hwakadai, chinoitika ndechinoti huchakukontrolai. Hukakukontrolai hunokupai nhamo isingaite. Mhodzi yamuri kudzvara handimi matanga kuidzvara, asi inotomera. Kana ichinge yamera inounza maproblems akawanda, handichalista. Asi yekutanga problem yandinoda nditenderei ndiverenge mukati meBhayibheri, mukati mebhuku raLeviticus chapter 18, ndiverenge pavhesi ya6. Saka ndichaverenga Leviticus chapter 18 pavhesi ya6 ndojamba ndoenda pana 17 na 24. Inoti iye ngakurege kuva nomunhu unoswedera kuhama yake yomumba kuti amufukure. Ndini Jehovha. Ndo number 1 zvinotaurwa naMwari. Zvanzi naMwari panapa, ngakurege kuva nemunhu unotarisira kurara nehama yake yomumba, angave muzukuru, angave sisi,
angave ani, zvikanzi nebhaibheri inini pamba paiswa signature zvikanzi I the Lord have spoken, let not this thought even cross your mind. Ukaenda pavhesi ya17 inoti usafukura mukadzi pamwe chete nomwanasikana wake, usatora mwanasikana womwanakomana wake kana mwanasikana womwanasikana wake kuti umufukure, ihama dzomumba, zvakashata. Pati yandiri kuda panapa inoti zvakashata. Bhaibheri riri kuramba kuti kana pavakwa ukama kuti mwana abva aenda anoroora panext door, aroora panext door, baba voenda vonoroora mai vemwana aroorwa nemwana. Zvikanzi nebhaibheri zvinhu izvi zvakashata, I do not condone that. Ndoda kuti munyatsopabata. Mwari ari kutaura on both sides here, but point yandiri kuda itaurwa naMwari iri kuti zvakashata. Mukazoenda kubva pavhesi ya24 bhaibheri rinobva rati regai kuzvisibisa kune chinhu chimwe chaizvozvi, nokuti vahedheni vakasvibiswa nezvinhu izvi zvose, ivo vandakadzinga pamberi penyu. Nenyika yakasvibiswa naizvozvo, ndinoirova pamusoro pezvakaipa zvayo, nyika irutse vanhu vageremo. Naizvozvo imi chengetai mitemo yangu nezvandakatonga, kuti murege kuita chinhu chimwe chaizvozvo zvinonyangadza, kana ari wakaberekerwa munyika yenyu, kana ari mutorwa ugere pakati penyu. Nokuti ani naani, pavhesi ya29, anoita chinhu chimwe chaizvozvo zvinonyangadza vanhu vanozviita, nokuti ani naani unoita chinhu chimwe chaizvozvo zvinonyangadza vanhu vanozviita vachabviswa pakati porudzi rwavo. Naizvozvo chengetai zvandakakurayirai, kuti murege kuita tsika idzo dzose dzinonyangadza dzaiitwa musati mavepo, kuti murege kuzvisibisa nazvo. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Inzwa zvitaurwa panapa nebhaibheri. Nditi gaga panapa munun'una, nditi gaga panapa iwo muzukuru unodanana nasekuru vake. Bhaibheri riri kuti kana zvinhu zvakadai zvikaitikwa, dei kwakanga kuri kudhara taifanirwa kukutemai nematombo, kwete kuti kana tapedza kukutemai tokufushirai. Tatisingabati nyangwe zvituna zvevanhu vakadaro. Taiti tapedza kukutemai nematombo tounganidza matombo ipapo, kuti umwe nemumwe anobuda muguta anyatsoona kuti pakati apo paita chinhu chakaisviba chiri kuitwapo. 1. Kutemwa kwaitwa vanhu nematombo kwaida kuburitsa pachena kuti ava vazviita havo, asi isusu mudhirira hatimo. Saka kuti Mwari nyika yedu isasvibe, zvataakuchiita pano ndezvekuti toda kubvisa chinhu ichi chakaipa pakati pedu. Nawo ndakuda kukubvunzai vana vangu, iko zvinezvi ukatarisa munyika dzatigere kune kutambudzika kukuru. Vamwe vanovata nenzara, vamwe havana pekutovata, vamwe mvura hainaye, pamwe ikanaye inowandisa, pamwe ikawandisa kunoita mafashamo, vamwe vanowirwa nematombo, vamwe vanowirwa nemiti. Sei zvakanga zvisingaitike kare? Pamusana pekuti Mwari anorwadziwa nezvinhu zvinoitika panyika zvichiitwa nevanhu vanoita sezvinonzi Mwari haaone, nyamba Mwari anoona hake. Mwari anorwadziwa nekuchemedzwa kunoita vabereki nevana vane pfungwa dzinopanana moto, vakaendeswa kuchikoro, vanotonyatsoziva kuti izvo kana vanhu tikaroorana tiri veukama, vane ropa rimwe chete, vane majinzi mamwe chete, izvi nezvizvi zvinoitika. Imimi makatofunda ndimi maakutipa problem kudarika vakanga vasina kufunda, vakanga vasingazivi zvinhu izvi. Zvino apa bhaibheri romva rati manje zvikanzi asi vanhu vakadai ndakarayira nyika kuti ivasvipe, number 1, ndikarayira nyika kuti isavakomborere, number 2. So by the end of the day, when you are engaging in this thing, you are engaging in a selfish act. Isiri kuaffecta iwewe chete, iri kuaffecta nerudzi rwose. Isiri kuaffecta rudzi rwose chete, inoaffecta ne-offspring. Isingawaffecta offspring chete, inoaffecta ma-relations pakati panyu, pakati pemukwasha nemadzitezvara. Imagine mukwasha akachinzwa kuti mwana wake ari kuabuswa kumba kwemadzitezvara, kwaakanga akamuendesa achifunga kuti uku kuri safe, kwaanga akamuendesa achiti vanhu vehama havadaro, kwaanga akamuendesa based on trust. Onzwa kuti mwana ari kuabuswa neumwe munhu mukuru to the extent yekuti nangwe iye nyamu akuabuswa atorashika pfungwa zvekuti akuti chirega ndimitiswe, nekuti baba vangu inini semukwasha vachati madzitezvara chigarai pasi, imimi ndima vakwasha.
tokubvisisai mombe yekucheka ukama. Ndiwo here masinario aibvisiswa mombe yekucheka ukama. Saka mukupenga kwakadai imimi vanangu ndoda kuti mumbozvifunga. Uri kuti here iwewe zveshuwa waakuda kuti izvo uchipidigura scenario uchiti iwewe baba vako mukwasha mumusha umu ndo vaakufangwa kuvete zvaro. Zvikanzi nebhaibheri inini naMwari zvinhu izvi ndinozviramba. Upenzi hwakadai handihudi. Nekuti upenzi uhu hunoita kuti nyika ishate. Motanga kublema vanhu. Otanga kublema vanotonga. Otanga kublema Minister of Finance. Hatisi kuti vari right. Hatisi kuti vari kugona. Asi zvandiri kutaura ndezvekuti dzimwe nhamo dzatinofesa dziri kubva mu-irresponsible behavior iri mauri. Zvinhu izvi zvakashata ende hazvifanirwe kutomboitika. Ende pfungwa iyi haifanirwe kutombopinda mairi. Saka ndokukumbirisai nemweya waMwari. Ndokukumbirisai nemweya waMwari. Kana variko vanozviita, nevariko vanga vachizviita, nevariko vanorarama kamuraramiro aka, kuti muzukuru wawachengeteswa ndiye amukadzi wako, kuti mambuya vemwana wako ndo vamukadzi wako, kuti izvo hama yepedyo yamukadzi wako, kuti iwewe wakatoudzwa nyangwe nen'anga kuti rara nevanasikana vako, kuti unotovachengeta varipo kuti bhizinesi rako ribudirire. Mwari ari kuti izvo munondinyangadza, ende mukaramba muchindinyangadza manyangadziro aya, inini ndichainstructa nature kuti iite hasha pamusoro penyu. Ngatiregei kurarama sezvakadai. Uye chimwe chinhu chinorwadza ndechichichi. Kune vanhu vari kunze uko vanoprotekta vanhu vanoita zvakadai. Kune vanhu vari kunze uko vanoprotekta vanhu vanorashika zvakadai nekuti ihama dzavo. Vana mai vanenge vachinyatsoziva mudhara wandigere naye ari kuabhuza vana. Vana mai vanenge vachinyatsoziva mwanasikana womukwasha ari kuabhuzwa pano pamusha. Ende vanonyatsoziva kuti iyi mhosva inotongwa pamurayiro, asi vese vanenge vakanyarara vachinyararirei kuprotecta reputation yemunhu asina reputation. It's high time everyone must protect his reputation. Munhu anotyora murayiro waMwari, Mwari ngaanodhila naye. Uye munhu anotyora murayiro wenyika ngaaendeswe pamurayiro wenyika adhiliwe naye. So by the end of the day, let's not promote irresponsibility. Ende sezvandambotaura ndezvekuti izvo vapfana, imimi ndokumbira kuti mundione. Kana muchinge mandiona totaurirana nyaya iyi imba yapera. Inini I am also an interested part panyaya iyi. Nekuti mvura yakasanaya munyika muno ichitadziswa newe, zvinoreva kuti ininiwo futi ndinosafa ndichisafira zvinhu zvandisingazivi. Saka inini newe titori nenyaya pakati pedu. Uyu ari kubvunza mubvunzo, is there anything wrong in being a second wife? Iyi mibvunzo yakadai iyi hatipinduri. Hatina nguva yekutambisa tichitwerotenderera pazvinhu zvisingatenderwe nazvo. Saka by the end of the day usapote uchindibvunza mibvunzo inoratidza kuti pfungwa dzako dzinorashika. Haikona kuti kana iwewe wapinda murodhi isiriyo oda kuti daidza kuti tijoinane newe. Haikona kuti kana pfungwa dzako dzisiri kunyatsopanana mumoto zvakanaka oda kuti tiite pati yepfungwa dzisingapanane mumoto zvakanaka. Kuti ndokubhadharira school fees kuti enda kuchikoro odzoka uchindibvunza kuti izvo chii chakaipa nekuita number last. Chinokutadzisa kuita number 1 chii? Sei uchida kunopinda muzvinhu zvevanhu izvo zvako zvichikwanisa kunge zviripo? Iwe unoda kunoita second, chii chinokutadzisa kuita first? Iwe chii chaunoti rudo pamunhu ane murume ane mukadzi wake? Nechaunoti common sense pamunhu ane mukadzi wake zvoti unotoshinga kunyora tsamba, kunyora pafoni uchinyora kuti ndiite second wife, uchida kuedza kundiudza kuti zviri zvakanaka here kuti nditorere munhu mukadzi wake. Usati pinze muzvinhu zvisina musoro. Saka kana vanhu mafunga kushaya musoro uko munoshaya muri mega, muri tutu ikokoko, hamupinze isusu mukati mazvo. Uyu ari kubvunza mubvunzo unoyu zvikanzi izvo isusu vechidiki pane chakaipa here kuti tiite zvepolitics? Bhaibheri rinoramba here kuti muite zvepolitics? Inini ndichapindura mubvunzo uyu ndokuudzai. Zvandiri kukuudzai panapa is not cast in stone. Unoita zvaunoda, ndichakupa maonero angu. Ende chiri kutondishamisa panapa ndechekuti iwewe muri kundibvunza kuti pane chakaipa here kuti izvo isusu vechidiki tiite politics. Chiri kutondishamisa chandaenda kutobvunza ndechekuti imimi vechidiki politics dzacho muri kumbodziitira kupi? Because kuparliament ndovunga kungori nevaviri kana kuti vatatu vechidiki. Indakangoona uyu musikana wendakangana kuti anonzani zita rake ndiye andakaona akaita the first young lady kuti aite parliamentarian. Saka kana imimi muchiti muri kuita politics, iyo average age muno muZimbabwe yevanhu vari kuparliament iri 55, muri kudziitira kupi? Dzinongoperera murukesheni dzisingasvike kuparliament. Saka mungatibvunze nyaya dzepolitics nekuti imimi hamuzi vakwiri vebhazi, muri vaperekedzi vevanhu vanonokwira bhazi. Saka ungati kana waperekedza vanhu vanonokwira bhazi oti ndiri kuita zvekukwira mabhazi, haukwiri mabhazi iwewe, uri munhu anokwidza vanhu mabhazi.
ende chinondirwadzisa chinondishamisa ndechekuti izvo imimi mapfana ndimi munozodzoka panapa muchiti vadhara vauraya nyika. Unoti vadhara vauraya nyika vaya nani? Ndiri kutoona kuti panapa ndimi muri kuita zvepolitics. Saka dei maita zvepolitics taikuonai kuparliament. Kana maako kuparliament mozotibvunza mubvunzo wakadai. Chepiri chandoda kukuudzai ndechekuti izvo isu takangokura tichiudzwa kunzi politics is a dirty game. Kuita politics zvakangofanana nekuswima murwizi rwemakarwa. Haikona kuzoti kana wakuswima murwizi rwemakarwa oti ngatitaurirane hatidi kurumana, hatidi kudii, pamusana pekuti izvo kana matove mugame iyoyo motoziva kuti kurumana ndo kwenyu. Politics haizi chechi. Zvekuti kupolitics ukatonzwa munhu achiti ngatinamatei utosvinura. Ukangotsinzinya chete unogona kumuka watoone problem. So politics ndo zvadzitori. Saka kana mada kunotamba politics mutambe muchiziva the game is not only dirty, it is becoming dirtier every time patiri kurarama. Ende mukatarisa kana taura nenyaya yepolitics hatingotauri nezvinoitika muZimbabwe. Nekuti muZimbabwe mukaitika chinhu unongonzwa vanhu vachiti izvo vanhu vatema. Asi ukada kutaura vana Martin Luther vakafa, vana Malcolm X vakafa, vakaurayiwa nemaAfricans, havana kuurayiwa nemaAfricans. Zvoreva kuti chii? The signature of politics is consistent wherever you go. Mupolitics ukaona muridzi wepolitics asiri kuuraya kuna ari kumuurayira. It's either anenge atuma mumwe munhu iye asina kuzoendako, but politics according to the nature of politics dzandinoziva pasi rese tenderere ndo mararamirwo azvo. Even ukadzokera mubhaibheri unonyatsozviona kuti politics ndo matambirwo adzaingoita. Pakanga pasina politics dzairarama pasina kudeuka kweropa. Saka kana wandibvunza kuti zvakanaka here kuti upinde, bhaibheri rangu hariti usaite, bhaibheri rangu hariti uite, asi bhaibheri rangu zvarinongoburitsa pachena ndezvekuti ndo kamutambirwo kwezvinhu izvi. So paunopinda mupolitics upinde uchiziva kuti ndo zviripo mukati megemeri. Handina kuti usapinde, handina kuti upinde. Nyange ukandipopotera, nyange ukadii, ndakoti ndikudza kuti muuma wako enda kunobhukuja umu uchaona nhamo. Unoya ari panapa ari kuti kumusha kwedu inini ndakaudzwa kuti mudhara akauraya munhu ende pane zviri kushupa todii. Ndo nyaya yacho. Hanzi pane mumwe murume mukuru akaita seni akauraya munhu. Saka mumusha umu mune zviri kushupa, ina handizvizivi. Saka uyu mwana akutobvunza kuti todii. Ende chiri kundinakidza ndechekuti izvo musha wevanhu vakuru, unana baba, unana mai, vatori vakuru vakubvunzirwa manje nevana kuti vadhara vedu vane zvavaiita. Ikokoko vachiuraya vanhu vachifunga kuti vari immune to this thing. Zvikanzi izvo vakubvunza zvikanzi todii, mwana ndiye akubvunza. Iyi nyaya inogona kuti rebei mwanangu, asi ndoda kuti ndikuburitsirei pachena mese kwamakagara. Ndoda kuti munyatsonditeereresa. Ukasanditeerera zvakanaka, ukandigamira padenga, ukateerera pekutanga ukasapedzisa, problem inogona kuitika ndeyekuti uchaenda uko uchiudza vanhu conclusion yakasiyana nezvandinenge ndataura. Saka ndokukumbirai nemweya washe, ndokuonai kazhinji kana vanhu vachitaura zvandinenge ndataura vanongotora pati yavanoda, ndo yavanokusha semhodzi yemuchirimo. Asi by the end of the day nditeereresei mune zvakanaka. Ndoda kukuburitsira pachena zviri pano. Kana ndakuburitsira pachena tozotaurirana solution yezvinhu izvi. Kana ndapedza ozosarudza kuti unoda kuita sei. Chinhu chekutanga chandoda kukuudzai mese mugereko, kana pane anoita dambudziko nazvo, nhamba dzangu munodziziva kwadzinowanika, mundibvunze, tinogona kutaurirana directly. Ngozi haizi fiction, ngozi iriko. Ndo number 1. Ndodzokorora, ngozi haizi fiction. Hachizi chinhu chakangoiswa nevanhu kuti vadiscourage kuurayana. Hachizi chinhu chakazoya panyika senyaya isingaitike. Ngozi ndeyazvokwadi iriko. Number 1. Number 2, ngozi iriko sezvairi. Ndoda futi kuti tiisirane pachena. Kana pachinzi ngozi yavepo,
haikonzerwe nekuti aurawa amuka, asi pane aripo asina kufa anoita mabasa ekutsiva on behalf yeaurawa. Ndodzokorora. Pane aripo anotsiva on behalf yeaurawa kuti pashaye ropa rinodeurwa pasina mhosva. Number 2. Uye number 3, ngozi yechokwadi haibvi kumweya yakaipa. Number 3. Ndodzokorora. Ndati ngozi yechokwadi haibvi kumweya yakaipa. Ndo number 3. So, mukukupindura mubvunzo wako, ndichatsigira zvandiri kutaura nemavhesi ari mukati mebhaibheri. Chishuvo changu kuna ari uko, chishuvo changu kuna akateerera, chishuvo changu kune vana vese vari affected, chishuvo changu kune vapari vemhosva idzi, chishuvo changu kune vanodeura ropa vasina mhosva, nderekuti dei mungateerera, nekuti zvakataurwa nezwi raMwari hazvikoni, zvemunhu zvingakoni asi zvaMwari hazvikoni, zvaparirwa nemunhu pamberi paMwari hazvirovi, uye hakuna ropa, ndinodzokorora, richadeurwa pano panyika, kunyangwe rikadeurwa naatumwa, kunyangwe rikadeurwa naatuma, kunyangwe rikadeurwa nemunhu mukuru, kunyangwe rikadeurwa nemunhu ari pasi, kunyangwe rikadeurwa napurezidendi, kunyangwe rikadeurwa nemukomana wemombe, kunyangwe rikadeurwa nababa, kunyangwe rikadeurwa nemwana, hakuna ropa richadeuka rikapinda mukati mevhu rinorova. Mark my words. Kana Mwari ari mutauri wezvokwadi, kana bhaibheri richitaura zvokwadi, kana bhaibheri risingarevi nhema, mwana angu, hakuna ropa rakadeurwa rinorova. Saka mubvunzo waunobvunza panapa, I concur with you kuti kana ropa ratodeurwa rapinda mukati mevhu, hakuna munhu akasikwa naMwari, hakuna munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, hakuna munhu wakafemerwa mweya naMwari, hakuna murombo kana mupfumi ane ropa richavora nekuda kwekuti vanhu vakachenjera, vamwe vaenda kun'anga, vamwe vatsvaga mushonga. Nyaya yeropa radeurwa haiperere pan'anga, haiperere pamashavi, haiperere pamasvikiro, haiperere pamuprofita. Kana pane muprofita anoti ndinorapa idzi, murevi wenhema, zvokwadi haizi maari. Mukanzwa, regai ndiiverenge panapa mukati mebhuku ramapisarema, ndiri kuverenga pa chapter 9 pavhesi ndeya 12. Rangu rinoti, nokuti iye, parutaurwa nenyaya yaJehovha panapa, zvikanzi nekuti iye ani Jehovha unotsiva ropa. Number 1, unovarangarira vanani vakaurawa. Number 2, and I want to tell you the unfortunate thing, Mwari anoti inini ndinovarangarira vakaita sei, vakaurawa. Iye ari kuti ndinovarangarira does not have a short memory. Saka Mwari manje haana kufanana nemunhu anokanganwa, haana kufanana nemunhu anoti handichaziva, haana kufanana nemunhu anoti zvakaitika here kana kuti hazvina, haana kufanana nemunhu anoda umboo, haana kufanana nemunhu anoda kuti ubvunze kuti uoneke kuti une mhosva here kana kuti hauna. Mamejistrate angakuti uri free, majaji angakuti uri free, vakuru vangakuti uri free, but bhaibheri riri kuti Mwari kana vanhu vapedza kuenzanisana, he has the final say. Nyaya yeropa yabviswa mumaoko emunhu yaiswa mumaoko aMwari, nekuti Mwari waizviziva. Akaipa mumaoko emunhu inogona kurova, akaipa mumaoko emunhu dzinogona kusatsiviwa, akadzipa mumaoko emunhu vanogona kunyengerana, vakaipa mumaoko memunhu vanogona kuchinjana nemombe, akaipa mumaoko emunhu vanogona kupuwa fufuro yemari. Saka vanhu vanoramba vachingofa, vachingorova, asi Mwari ari kuti no, as long as ndiri ini Mwari musiki wedenga nepasi, hakuna mhosva inorova. Pati yekupedzisira inoti haakanganwi zvakare kuchema kwevarombo. Saka bhaibheri riri kuti adeura ropa, Mwari unotsiva, achemedza murombo, Mwari unotsiva. Zvikanzi nekuti Mwari waiziva kuti vapfumi vanogona kuita madiro pamusoro pevarombo. Vapfumi ndo vanotora valoya makuru, murombo haana loya.
vapfumi vane mari yekubvisa fufuro, murombo haana mari yekubvisa fufuro. Vapfumi vanovhura kambani, votora mari yemurombo voti tavhura bhengi, vapedza kuvhura bhengi voti varombo unzai mari dzenyu, vaunza mari dzavo, varombo zvonzi bhengi rabhuroka nei, rine mari yemurombo. Mwari wotizvo kana murombo zvino akanga akasevha mari yake yaaiti ndichanoidya pakuchembera, vatongi venyika vanogona kuti no, wapinda muliquidation, zvikanzi asi kana murombo achichema nekuda kwecarelessness yemupfumi zvikanzi my God will not forget. Saka hakuna mhosva Mwari panapa ari kuisa pachena kuti izvo mhosva dzinoparwa dzekudeurwa kweropa, mhosva dzinoparwa against vasina simba, zvikanzi naMwari dzabva mumaoko enyu imimi vanhu dziri mandiri. Saka ndinoti chiini in conclusion? Ndinoti chinonzi ngozi chinonzi ngozi kuparamura zvarambwa naMwari, zvekuti by the end of the day Mwari ari kuti ndiri kudzoka kuzotsiva mamethods andichashandisa munogona kusaanzwisisa, but kana tichitaura nenyaya yengozi paudeurwa ropa, padzvinyirirwa murombo, Mwari ari kuti it is me not the dead vanouya kuzotsiva. That's number one. That is the first port of call. Saka akanganisa chinhu ichi unoziva ndowanzotaura ndichiti izvo, kana murombo akauya kuzosenza mumba mako, iwewe usingakwanisi kumubhadhara, ndodzokora. Kana murombo akauya kushanda mumba mako, iwewe usingakwanisi kumubhadhara, opota uchimubhadhara nehembe, opota uchimubhadhara nemagumbeze, opota uchimubhadhara nematsananguro, opota uchimudza kuti zvakaoma mazuva ano, iye akarara achichema pamberi paMwari waparangozi. Inoita senyaya pfupi, but Mwari ari kuti izvo kana murombo akachema, there is no one out there pasi pamugera anomudefenda except me. Kana ropa rikadeurwa, whether watumwa, whether wazvituma, whether uri president, whether uri prime minister, whether uri minister, whether uri wedefense, whether uri musoja, whether uri mupurisa, Mwari ari kuti kana ropa radeurwa pane tsananguro inofanirwa kuitwa, not in the courts of men because they hear, but before the maker of the universe. Saka nyaya yeropa whether radeurwa nemistake kana risina kudeurwa nemistake rinofanirwa kuzonzi naMwari yaive mistake, not nemunhu. Saka ndiri kuti nyangwe ndiri kudzokorera, if you can't pay, don't employ. Usaunzire vana nyaya dzichavanetsa mangwana, usaunzire vana mhosva dzichavanetsa mangwana, nekuti waingoda kunzi une musikana webasa. Iye Mwari ari kuti izvo handikanganwi kuchema kwemurombo anochemera mumba mako. Why? Because hauna kumupa zvinhu zvake. Iye anga ane plan nezvinhu zvake zvishoma, anga ane plan nazvo zviri zvishoma kudaro. Ichange kwauri anga ane plan nazvo, anga achitorongawo semarongero aunoita. So by the end of the day, when you have decided to be an employer, the Bible is saying ukasaita zvinotarisirwa employer ingozi pamberi paMwari ende inotsiviwa. Number 2, ndoda kuverenga kuna Deuteronomy. Ndoda kuverenga muna Deuteronomy chitsauko ndecha 22. Deuteronomy 22 pa verse ya 6 kusvika pana 8. Rangu rinoti, kana ukawana denderere shiri panzira, pamuti upi neupi, muterereimi vafana. Ndotaura nemi asi taura nababako. Kana ukawana denderere shiri panzira, pamuti upi noupi, kana pasi rina vana kana mazai, mai vachivatira vana kana mazai, haufaniri kutora mai nevana, unofanira kurega mai, asi vana ungatora hako, kuti zvive zvakanaka newe uwedzerwe mazuva ako. Number 1. Then pa verse ya 8 yoti, kana ukavaka imba itsva, unofanira kuisa rumanda padenga rako, kuti urege kuuyisa mhosva yeropa pamusoro peimba yako kana mumwe munhu akawapo.
manzo zotaurwa nebhaibheri panapa. First part yati izvo kana uchivhima kana kuti uri kusango uko ukaona dendere reshiri, bhaibheri rati ukatora mai vacho ukanosevesa ukasiya mazai achivora, hanzi wapara mhosva inokodzera kuti mazuva atapudzwe. Hanzi chiri kutapudzirwa mazuva hakuzi kwekuti wadya shiri, chiri kutapudzirwa mazuva ndechekuti you knew kuti shiri iyi ine mazai, you knew kuti njiva iyi ine vana, iwe ukatora mai ukasiya vana vachifa. Zvinoratidza kuti mwoyo wako hausi right, une hutsinyi. Saka Mwari ari kuti kana waifanirwa kurarama 40 years, dzimwe 10 ndinobvisa watopa 30. Zvakudhipenda nenhamba yeshiri dzawakadya. By the end of the day ndoda kuti munyatsobata, Mwari chaanga achida kungoburitsa pachena panapa, akanga achida kuratidza kuti ndine hanya nemaconsequences every act inoitwa nemunhu. Haaperere ipapo, obva ati ukavaka imba ine zivheranda pamusoro kana kuti ramunoti balcony riya, hanzi ukaisa balcony ukasaisa kafenzi kamunoisa kaya kekuti vanhu vasadone, hanzi munhu akadonapo, mhosva haizi yeadona, mhosva ndeakavaka balcony akasaisa rumhanda pamusoro pebalcony yake. Saka Mwari panapa chaanga achida kuburitsa pachena panapa ndechekuti izvo, kana munhu akaita chinhu, toda kubatsira pachena, chaanoziva kuti chichakonzera maproblems, asi akasaita anything to deal with the ripple effects, zvikanzi you are responsible for that act. Zvazviri kureva panapa ndezvekuti izvo, bhaibheri riri kuti kana wanga une simba rekuti zvisaitike ukasiya zvichiitika, une mhosva. Kana une simba rekuzvimisa ukasazvimisa, une mhosva. Kana wanga une simba rekuti stop it, iwe ukasati stop it, une mhosva. Kana wanga une simba rekuti musadaro vana vachibayana nemapanga, iwe ukaramba wakanyarara nekuti waibenefita, une mhosva. Bhaibheri riri kuti mhosva haingobvi pavanhu vazviita nekushaya musoro, riri kuti kana munhu anga ane simba rekuzvimisa akasazvimisa, ane mhosva pamberi paMwari. Bhaibheri riri kuti kana mwana akatora madhiragi akaita an addict yemadhiragi, ane mhosva yekumwa madhiragisi, asiwo anga achifanirwa kuzvimisa, neaiziva mawiro azvo, neaiuya akazvitakura mumota, neaizviviga pabhodha, neanozviviga paairport, aigona kuzvimisa, ane mhosva yemarombe ese akrietwa nezvinhu izvi, ane mhosva yemarombe ese abva muchinhu ichi. Mwari ari kuti this is a corporate sin, and this sin haizoendi yakadaro. Ende ndodzokorora, Mwari ari kuti nekuti iwewe ndiwo akati ndoda kuita mupurisa, basa remupurisa ndere kumeka sure kuti chakati hachina kuitika, asi nekuti iwewe semupurisa wakati ndinotambira mari shoma, ndokunopiwa fufuro nemupari wemhosva, ndokukanzura mhosva dzakanga dzaparwa pamusana pekuti homwe yako yanga yazara mari, ukachiudza mupari wemhosva kuti iwewe chingodisapia, ndokuchiudza mupari wemhosva kuti iwewe usaonekwe, ndokuchiudza mupari wemhosva kuti iwewe chibva pano, ndokuchiudza mupari wemhosva kuti iwe hauchaonekwe, ndiwe waitofamba uchienda kukoti uchiti munhu uyu hatisi kumuona, ndiwe waitofamba uchienda kukoti uchiti munhu uyu haapo kana apo tichazoya naye, ndiwe wakatozosvika pakuti munhu uyu ashayikwa, iwe uchiziva kuti haana kushayikwa. Zvikanzi naMwari manje panapa zviri kutaurwa nebhaibheri zviri kunzi kana wakanga une simba rekuzvimisa, kana wakanga une simba rekuti rugare rwuvepo, kana wakanga une simba rekuti justice ivepo, kana wakanga une simba rekuti vakaremerwa vaturwe mutoro, kana wakanga une simba iwe ukasarishandisa nekuti wapiwa fufuro, une mhosva, wapara ngozi pamberi paMwari. Mwari anoita seakanyarara nhasi, Mwari anoita seasingaone nhasi, asi Mwari ari kuisa pachena kuti mhosva hairovi. Kune vanhu vazhinji vakaurawa vanotozikanwa nekwavanogara, vanoramba vachifamba vari free,
kune vanhu vazhinji vakauraya vanotozikanwa nekwavanorara asi vanoramba vachifamba vari free pamusana pekuti kudiko kune umwe munhu akasarudza kujoina mumhosva dzaasina kupara nekuda kwemari. Mwari ari kuti manje panapa mafanana muiti nemuprotecti wemuiti zviri kunzi chiiko naMwari? Zviri kunzi murume wako kana achigara nemuzukuru achimurepa ari mukati memba, iwe uchizviziva, zvaive musimba rako kuzvimisa, zvaive musimba rako kuti that's enough, zvaive musimba rako that's fine, no further, iwe ukaramba wakanyarara. Bhaibheri rangu riri kuti une mhosva, mhosva yekuti kudiniko waifanirwa kuisa hedge pausina kuisa hedge, waifanirwa kuisa protection pausina kuisa protection. Kana iwe une murume waunoziva akakuroora hongu asi haachakudi, unozviziva, asingakudi akuabhuza iwe nevana, asi iwe unoramba wakanyarara uchiti ndiri kumuprotecta, nedzimweni nguva angaone light. Bhaibheri riri kuti une mhosva kubvisa rugare mukati mevana vaunogona. Bhaibheri riri kunetseka nevanhu vari kuprotecta zvakaipa because they are benefiting. I know you don't like this. I don't know hamudi kuti ndikuudzei. Ndozviziva kuti imimi hamudi kuti ndizvitaure, ndozviziva kuti munoti inini ndinopenga, ndozviziva munoti municharwara, handizivi ini ndiri kutaura. Mwari ari kuti izvo dzamunenge masiya dziri under the carpet, dzamunenge musina kuzonyatsoenzanisana, ndiri kukuudzai mese mugereko, kubva kune unotonga neunotongwa, kubva kune uri mukuru neari pasi, kubva kune mupurisa neanosungwa, kubva kumusungi neanosungwa, ndiri kukuudzai mese mugerepo. You are guilty of the ripple effects of your sins of omission. You are very guilty, and God says, I will not remain silent on these issues forever, and you are not God. Zvimwe zvese ungave respect yese unogona kuve nayo, unogona kufamba vanhu vese vachiti ndiwe, unogona kunzi uri celebrity nevanhu, ugogara mudzimba dzematombo akavezwa, ugogara mudzimba dzine mataira anohwinya, ugofamba nemota dzine mazita akasiyana, ugove nebhutsu dzinoenderana nekumecha nekala yemota yaunopfeka, ugove nevanhu vanokuti shuva kuva iwe. Asi bhaibheri rangu riri kuti paunenge uchifamba ndakumaka, uye handikanganwe kuchema kwevarombo, uye handikanganwe maripple effects enyaya idzi. Ukaverenga mukati mebhuku rina 2 Samuel, Samuel wechipiri chapter 12 pavhesi ya9 kusvika pavhesi ya14. Inini ndiri kupindura mubvunzo pano, uri kungobvunzwa nemwana wangu ari pano. Saka ndokumbira kuti mundibatisise. Handina munhu wandakamaka, handina munhu wandiri kurwisana naye. Inini chandinobhadharirwa is to say the truth. Hanzi neBhayibheri, you shall know the truth and the truth shall set you free. If the truth angers you, it is you who should change. If the truth frustrates you, it is you who is going to change. It is not me who is going to change. It is you who is supposed to change. I'm not going to change my tone. I'm not going to change my language. I'm not going to run away from this fact. The truth must be said. Issues must be settled, and we should know who we are. Ndikaverenga pachapter 12 pavhesi ya9 kusvika pavhesi ya14 ya2 Samuel, rangu rinoti kubva pavhesi ya9 kusvika pavhesi ya14 ya2 Samuel chapter 12 inoti, wakazvidzireiko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pako? Wauraya Uria muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nomunondo waAmunoni. Naizvozvo zvino munondo haungabvi paimba yako nokusingaperi, nokuti wakandizvidza ukatora mukadzi waUria muHiti kuti ave mukadzi wako. Zvanzi naJehovha, ndichakumutsira zvakaipa zvichibva mumba mako, ndichatora vakadzi vako pamberi pako ndichivapa vaugere navo. Iye uchavata navakadzi vako masikati machena, nokuti iwe wakazviita pakavanda, ini ndichazviita pamberi peIsraeri yose ari masikati. Ndimwari ari kutaura panyaya yatinoziva yaDhavhidhi. Apedza kutora, handiti akamitisa mukadzi waUria, apedza kumumitisa akati, iwe Uria, chienda unopedzisa basa rangu kuti gonzi mwana ndiwedu tese. Uria akati, nini mambo handitambe ndichidaro, ndomubva aramba zvikanzi izvo kuti nyaya itopera, beta Uria muHiti afe, kana achinge afa ndotora mukadzi wake. I want to tell you, this is what sin does. One step leads into another, and the other leads into another. Hakuna chivi chicharamba chiri one, chivi chinobereka, ende kana chichinge chabereka hauzorambi kuyamwisa vana vaberekwa nechivi chako, nekuti pawakachitanga
zvachiita sezvinonakidza. Rodhi yacho yaita seinoendeka, kwaingowo kukisa kwega, kwaingowo kugara pamakumbo kwega, kwaingowo kutsvodana, kwaingowo kubatana-batana. Asi hakuna chivi chisingatungamirire mune chimwe chivi, uye chivi kana chazobereka chinobereka vana vazhinji vachada kuzoyamwa pauri. Ndo zviri kuita Dhavhidhi panapa. Chivi chake chabereka, apedza kuuraya munhu, Uria afa kuhondo, atuma mukuru wehondo kuti amuuraye, ndomba atora mukadzi wake. Mwari ndomba audzoka akati, Dhavhidhi, ndazviona kuti Uria afa kapano, ende wafirei? Zvikanzi wafa pamusana pekuti ungochida mukadzi wake. Zvikanzi naMwari, asi iwo une mhosva pamberi pangu. Mhosva yaunayo namba 1 ndeye kuuraya Uria. Uria haana kubayiwa nemunondo naDhavhidhi. Uria haana kuisirwa chefu naDhavhidhi. Zvakangoita Dhavhidhi chete akamusiya kuti aende kunourawa. Aenda kunourawa, zvikanzi naMwari, nekuti ndiwe murongi wenyaya iyi, you are also responsible for the ripple effects. Number 1. Number 2, zvikanzi panapa naMwari ndozviziva kuti iwewe nekuti uri mambo iwewe, dzana Uria dzinogona kurova. Iwewe nekuti uri mambo iwewe, dzako dzinogona kutsikwa-tsikwa. Iwewe nekuti uri mambo iwewe, hakuna munhu anokuudza chokwadi pano. Saka zvandakuchikuudza ndezvekuti izvo, kana wanetsana nemurombo Dhavhidhi, kunyangwe ndichikufarira, kunyangwe if you are the man after my own heart, iwewe Dhavhidhi, nezvese zvandakakupa, iwewe Dhavhidhi, nerespect yandinokupa ndiMwari ari kudaro, ndikangokusiya uchienda uri guilty, ndinenge ndakanganisa. Mwari anoti kudii kuna Dhavhidhi? Zvikanzi number 1, munondo haubvi mumba mako. Ende toziva zvinoitika. Nyangwe vana Absalomu vana vake vakapedzisira vamumukira. Akamhanya achitiza chii zvabva mumba make. Vaiona vaiti chii? Uria wamuka. Uria wanga amuka here? Anga asina kupfuka. Akanga achikonzera confusion ndiani? ndiMwari. Akanga achiti chii? Nekuti wakati ndinotsiva. Kana ati ndotsiva anorevei? Nyangwe vanomuda vakaita zvakaipa, Mwari unotsiva. Vanomunamata vakaita zvakaipa, Mwari unotsiva. Vanomutya vakaita zvakaipa, Mwari unotsiva. Vasingamutya vakaita zvakaipa, Mwari unotsiva. Vanotonga vakaita zvakaipa, Mwari unotsiva. Vanotongwa vakaita zvakaipa, Mwari unotsiva. Before the justice of the most high God, everyone else unresponsible before God. Ndosaka Mwari ari kuisa panapa. Zvikanzi chechipiri, iwe wakatora mukadzi waUria pakavanda. Iwe waita zvekunovanda kudhemhumu muri mumota. Iwe waenda zvekutoita kuvandira kutora mukadzi wemuridzi. Asi inini Mwari manje handivandike, nekuti iwewe wakazviita pakavanda, inini ndichazviita pachena, kuti nyika yese izive. Ende munozviziva imi, mwana wake paakapandukira baba vake, zvinonzi akaenda akanoti kuvana veIsraeri vakaiplatform. Vavakaplatform ndomba atanga kurara nevakadzi vababa vake one by one, nyika yese ichizviziva. Vaizviona vaiti Uria wamuka, vaizviona voti murume waBhatishebha amuka, vaizviona vaiti Uria pakati pevapenyu. Nyamba aitsiva handi Uria, akafa hana chaanoziva, anongofa with a promise yabva kumudhara mukuru yekuti kudiko, enda unozorora nerugare, kuno vakafa hamudzoke, nekuti kana wakambourawa uri mupenyu hauna madzokera aunoita. Hazvivharwe nedhubha izvi, hazvivharwe nekupisa izvi, nekuti ndini Jehovha ndinotsiva. Nyangwe uriwe Dhavhidhi wazvipara, ndo nyaya iri pano. Saka vanangu, ndo zvinoitika mukati meupenyu pamubvunzo wawabvunza, kuti Jehovha anoti handikanganwi, saka inini saMwari ndinouya kuzotsiva. Saka musaone vanhu kufamba nemota dzakanaka, musaone vanhu kufamba dzimba huru, musaone vanhu kupfeka masuta anodhura. Mochiva kuita izvozvo, mofunga kuti zvavanoita pavanhu ndo zvinopa rugere. Variko vazhinji vanoita sevanhu kwavo asi kudzimba havarari. Variko vazhinji vanoita sezviri kufaya asi kudzimba hazvifaya. Variko vazhinji vanoita sevane peace asi havana peace. Munhu ane mhosva yekudeurwa kweropa, Mwari anoti ini personally ndinotsiva. Munozviziva zvakaitwa naAhabhu. Ahabhu akanga achida munda wanga uri waNabhothi, akanyora tsamba, munozoverenga kuna 1 Kings chapter 21. Ahabhu akaita sei? Akaurawa. Achiurayirwe chii? Munda wake. Ahabhu aenda kunoutora pavhesi ya16. Bhaibheri rinoti Mwari anotuma muprofita wake oti enda unomuudza uti wauraya Nabhothi, iye zvinezvi wotora munda. Zvinondoda kukuudza chinhu ichi, iwewe pakananzwa imbwa ropa raNabhothi ndo pachananzwa rako. Number 1. Number 2, iwe Jezebel, iwewe uchafa uchidyiwa nembwa. Number 2, vana vako vachafira musango vachadyiwa nemhuka. Vana vako vachafira muguta, hakuna unovaviga. Zvakataurwa naMwari. Aizviita ndiani? Ndeuye angaurawa here Nabhothi? Kwete. Nabhothi anga apfuka here? Kwete. Chivi changa chaparwa kunani? Kuna Mwari. Ropa remunhu harizi mumaoko emunhu, riri kuna Mwari.
Mwari anoti ndini ndinotsiva. Saka Mwari paakanga achitsiva akanga asiri Naboth waiuya kuzotsiva. Yakanga isingaripo kumadzimambo ana Naboth, yakanga ichiripwa kana wagadzirisa naMwari. Saka ndoda kukuudzai kuti imimi kana baba wako akapara mhosva, kana sekuru wako akapara mhosva, nyaya yacho haiperi zvekumhanya, nekuti Mwari unoti ndini Jehovha Mwari wako, ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvika kurudzi rwechitatu nerwechina rwevanondimukira. Zvaingorehwa naMwari ndezvekuti izvo, kana Mwari mhosva dzakaparwa nemadzitateguru, kana mhosva dzakaparwa nevakatumwa, kana mhosva dzakaparwa in the name of politics, kana mhosva dzakaparwa in the name of money, kana mhosva dzakaparwa in the name yekuti handichakuda pamba pano, kana mhosva dzakaparwa in the name yekuti ndanga ushatirwa, kana mhosva dzakaparwa in the name yekuti ndaida kuti business rifambe, Mwari ari kuti hakuna ropa rinotsiva. Zvikanzi asina Mwari method yandichashandisa panyaya iyi ndeyekuti pandichauya ndichitsvaga vekutsiva vanenge vapinda mumhosva dzakadai, mushongo wengozi kutendeuka. Anenge asina kutendeuka akafanana nevapari vemhosva. Asina kutendeuka anoramba achipa sezvakanga zvakaita vamwe. Asina kutendeuka anoramba achifamba mumafambiro emadzibaba ake. Mwari ari kuti izvo muchaona nhamo nekuda kwezvakaitika. Saka mukazi mushongo wengozi chii mwana wangu? Ndoda kuti ndikuudze, mushongo wengozi kutendeuka. Mushongo wengozi kufambidzana naMwari. Kutiza ngozi kuziva Mwari. Kutiza ngozi kuve munhu wakarurama. Kutiza ngozi kushaya chaunopomerwa naMwari. Kutiza ngozi kusiyana nevakaipara. Hakuna n'anga inopedza ngozi, hakuna muprofita inopedza ngozi, hakuna chii chinopedza ngozi. Chinopedza ngozi chiko kutendeuka. Mushonga wacho kutendeuka. Ngatinamate. Baba vangu namuponesi musiko wedenga nepasi, tibetserei kwese kwatiri tizive kuti hakuna ari immune to justice before you. Hakuna ari immune to justice before you. Hakuna ropa rinodeuka richangopera dziri nyuzi. Hakuna ropa rinorasika dzichangopera dziri nyaya. Ndinokumbira kuti Mwari mubetsere vana vedu vari kurarama mumhosva dzavasina kupara dzavakaparirwa, muvasunungure nezita raJesu. Ndozokumbira kuti Mwari musasiye vanhu vachienda mberi nekunge vanogona kupara mhosva with immunity. Kune shirikadzi dziri kuchema, kune vana mai nana baba vari kuchema, vanochema nekuda kwenyaya iyi vachishaya rugare. Ndakukukumbirirai kuti iyemi munyika yedu yatigere, pindirai pazvinhu zvinoitwa nevanhu vachiita sevasingagone kuzvipindurira. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu
upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Tichasangana kurwizi apa kune kupenya mvura yakanakisisa yabva kuna Jehova. Unde twasangana iyo parwizi rwakanaka kudenga. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. Iyo pagombe perwizi rwakabvira kuchena. Tichafamba nekutenda nguva dzese twafara. Unde twasangana iyo parwizi rwakanaka kudenga. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. Kurwiziro runopenya mitoro ticharasa. Tosunungurwa nemutsa togashira chiremba. Unde twasangana iyo parwizi rwakanaka kudenga. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. Tosvika nekukasika nerwendo ruchapera. Moyo yedu ichafara ngeriyo rekutenda. Unde twasangana iyo parwizi rwakanaka kudenga. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. Unde twasangana iyo parwizi rwakanaka kudenga. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. Twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari. I'm on my way to Canaan. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Muligaboto. Mulibwanji. Muligaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to WSDA online platform. This is a place where your soul will find rest.
Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blafu online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blafu online worship platform. Nobody